Ngatidzidzei pamusoro perondedzero. Munhu wandinofarira ndiyo rondedzero yatinoda kudzidza pamusoro pezvayo. Rondedzero inofanira kutanga nemavambo kana kuti nhanganyaya. Satambodzidza pamusoro perondedzero, chatakuwedzera panapa ndechekuti mavambo anogona kunzi nhanganyaya. Kutanga nyaya kusaka inhanganyaya. Mavambo anofanira kunge achinakidza muverengi kuti ade kuverenga rondedzero iyi. Pakati perondedzero pane mutumbi uyo uri mundima 2 kana kupfuura. Rondedzero inopera nemedziso kana magumo ayo anotiudza pfupiso yepfungwa dzerondedzero. Nyora rondedzero yawapiwa uchishandisa pfungwa idzi. Saka tapiwa rondedzero yekuti munhu wandofarira, tichangoisa a draft kana kuti tichangoisa karondedzero kadiki kanotidzidzisa kuti tinonyora sei. Saka munhu wandinofarira. Munhu wandinofarira nhanganyaya. Ishamwari yangu inonzi Tafara. Ini naTafara tiri bhande nebhurugwa. Ushamwari hwedu kuita tsika nditsikewo. Saka munhanganyaya yangu ndatotaura zita reshamwari yangu Tafara, uye ndashandisa zvirungamutauro zvinoti bhande nebhurugwa kuratidza kusimba kwakaita ushamwari hwedu, uye kuti ushamwari hwedu kuita tsika nditsikewo. Munhu wandinofarira ishamwari yangu inonzi Tafara. Ini naTafara tiri bhande nebhurugwa. Ushamwari hwedu kuita tsika nditsikewo. Tafara anobva kumasvingo. Takasangana pachikoro chinonzi Gokomere. Tafara aiva nyanzvi pamabhuku. Ushamwari hwedu hwakatangira pakuverenga tese, asi takazopedzisira tava neushamwari hwakasimba. Saka panapa tatotaura kwaanobva. Toenda, saka ndataura kwaanobva uye kwatakasangana. Tobva tauya kunoku. Tafara aiva mukanya. Aiera shoko uye kumusha
kwake kwaive kumberengwa. Tafara aiva akareba ari mupfumbu uye aine chimiro chakasimba. Tafara aive injiniya, kureva kuti aishanda nesimbi uye magetsi achigadzira zvinhu zvakaita semota. Saka tataura mabasa anoita, zvaanofara nezvaasingafariri. Tafara aifarira mabhuku. Nechikoro. Ndaimufarira nekuti taiverenga tese. Tafara ndiye munhu wandinofarira nekuti ishamwari yangu. Inondidzidzisa zvinhu zvakawanda muupenyu. Saka iyi ndiyo rondedzero yatanyora. Regai tingoiverenga. Kana mapedza kunyora rondedzero mofanirwa kuiverenga kuti muone kuti zviperengo zvenyu zvakanaka uye mashandisa zvifemo pamwe chete nemafustop pakafanira. Munhu wandinofarira ishamwari yangu inonzi Tafara. Ini naTafara tiri bhande nebhurugwa. Ushamwari hwedu kuita tsika nditsikewo. Tafara anobva kumasvingo. Takasangana pachikoro chinonzi Kokomere. Tafara aiva nyanzvi pamabhuku. Ushamwari hwakatangira pakuverenga tese, asi takazopedzisira tava neushamwari hwakasimba. Tafara aiva mukanya, aiyera shoko, uye kumusha kwake kwaive kumberengwa. Tafara aiva akareba, ari mupfumbi, uye aine chimiro chakasimba. Tafara aiva injiniya, kureva kuti aishanda nesimbi uye magetsi. Kwete magetsi, maona zvakakoshera kuverenga. Magetsi achigadzira zvinhu zvakaita semota. Tafara aifarira mabhuku nechikoro. Ndaimufarira nekuti taiverenga tese. Tafara ndiye munhu wandinofarira nekuti shamwari yangu inondidzidzisa zvinhu zvakawanda muupenyu. Maona zvazvinoreva. Saka ndiyo rondedzero iyi. Munogona kutarisa lesson ratakaita rerondedzero kuti murambe muchidzidza kuti inonyorwa sei.